Let's go to 0.5 creative. 0.5 creative is in trouble, but it's got nothing to do with it. 0.5 creative studios, right? It's one of the channels in Zimbabwe which are big. Let's go to videos. 0.5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. 0.5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. 0.5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. 0.5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. Hama dzinodikanwa hazvina kumira mushe kudowntown KwaMutare uko kumakomoyo. Zvakaoma. Hanzi anomuka makuseni munhukadzi obatanidza kamari kaanako oenda kunohodha achitarisira kuti achadzoka manheru ane mari yakatiwo kuti akwanise kutengera vana hupfu hwekupima vadye sadza nemavheji. But ahohodha zvinhu zvake ari kusvikotorerwa nekanzuru. Zvakaoma, zvinhu zvinonzwisa tsitsi. A day before yesterday akatorerwa, nhasi atorerwa zvakare, 2 days in a row achitorerwa. Akati zano ndoita rei, ndoita sei, akaona zvakakodzera kuti zviri nani ndipinde zvangu pasi pemota, nditsikwe zvangu nemota iyoyo ndife, than pane kuti ndisiye vanhu vachienda nestoko yangu. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi kuti ndopatasvitswa nechihurumende chembavha chinonzi ZANU-PF. Vanhu vari kutambura. Kana tichikuudzai pamaplatforms kuti people are struggling day in day out, munenge muchifunga kuti vanhu tiripo pakugadzira content, but we are here to give you awareness kuti muzive zvinenge zvichiitika. Right now vanhu vayanzwa nekutorerwa zvinhu nekanzuru. Ukatera kukanzuru kwacho uri kunosvika kunzi bhadhara fine yakakura zvisingaite. Wotozoona kuti stock ye$20 rega ndisiye iende zvayo pane kuti ndiende kuti ndinobhadhara $50 nditore stock ye$20. Zviri kunzwisa tsitsi. Handizivi hangu kuti vakuru vacho vari kuzvifambisa sei uye vari kuzviona sei uye vari kuzvitora sei. But isusu tichangotaura sezvazviri, tokupai mozvionera mega sezvazviri, motaurawo mafungiro enyu. People are struggling. Vanhu vatambura kusvika pekupedzisira last extent. Vanhu vatambudzwa. Ndopaunoona umwe murume mukuru achitaura kuti hanzi 2030 anenge achipo, 2030 idinga aramba achitonga, umwe mvauya vati 2040 nekuti tichiri vana vadiki. Zvinonzwisa tsitsi simply because anenge ane chidokwairwa chinangwa chekuti achaonekwawo, aonekwa ozopiwawo motokari. But zvinobatsirei kudriver mota yakanaka mumugwagwa ine makomba? Zvinobatsirei kudriver mota yakanaka muvakidzani wako achirara nenzara? Zvinobatsirei kudriver mota yakanaka munin'ina hanzvadzi sekuru hama dzako dzichitambura? Simply because you have joined ZANU-PF kana kuti wataura something chanakidza ZANU-PF wapiwa mota. Unofadza here upfumi hwacho ihwohwo? Auone kuti zvinonakidza uri musi weFriday vanhu vaita half day vachibva kumabasa, tonosangana pamagrosa, tosangana pagrowth point, tosangana kunzvimbo dzedu dzekunwira, uyu achitenga, uyu achitenga, uyu achitenga, uyu achitenga, maraundi achitenderera. Pane kuti ukasvika kunzvimbo dzekunwira vanobva vatokutiza kuti onai jokonia haatenge doro. Pamwe chinangwa chekutotenga doro anenge anacho, but anenge asina. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinonzwisa tsitsi.
ndopatasvitswa nechihurumende cheZANU-PF, ndopatasvitswa nebato reZANU-PF. Ndoda kuti musare muchiona the video zvaitika KwaMutare. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video. I